achinamata muraini vanozikana nekupera mabhiyo achinamata. Amai wangu ini chimbogaya wakatiisa pamukaka wakati tichikambaira kukambaira chaiko kutiendesa kuchikoro. Funga nezvipatiri kudai tonovaudza kuti amai muri muroi kana nemiwo munozviona sei sisi? Zvunabasa isati nakuaplaya kuzvarwa nguva. Inini nyaya yandiri kutaura handiko kune nyaya yangu kwesu. Nyaya yandiri kutaura ndekuti it's high time tiende kuna mama. Kubanas. Wapenzi delay. Nishaka ichikuza shupita. Nufamba kuibua. Zangu tatenda ingwezi kodorupina mba idzodzidzi inguva idzo idorupina mba tatenda musuzoti ingwa pasta musavhunduke chimbomera izvinamata chii pasta chii Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Come on, nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Out. Iwe mwana wakaiba. Buda. Mwana huyo wenga ubude. Buda. Buda. Tumwone chikambi. Buda nezita ra Jesu. Sekuru ndiri kukutaurira aya mameseji evanhu vaisada kubhadhara zvinhu zvangu ini. Amai muri muroi, amai muri muroi. Handikukamire muroi sekuru. Budai. Ndikuvaonesa mabhero angu musika. Mabhero? Akomana. Uri kuita zvemabhero izvi? Ndikuita zvemabhero ini sekuru. Ndingaitei? Ndakakuudza inini kuti daneni. Iwe unoziva imi sekuru ndichikuda kubva imi sekuru imi zera renyu iro ndodana nemi inini. Otadza nei? Muri zera rokunzi sekuru wangu imi. Iwe waitofanira dana neni wadwa. Sekuru taihunimi ndofanira kuona isa sekuru. Moti ndodana nemi imi. Iwe ukuna wese wanarodika waya. Ndakatopozama but ndakatoona kuti avaite because epesina vana vakapuma uroi kuti muroi uyo angaite muroi sei. Iwe makamona sekuti anoroya imi sekuru. Iwe kubva kune vana wese vana wakisiria waya neakakumanaka vaito kuti muroi imi makamona here achiroya zvamunozofamba muchiti akaroya makamuona. Ndakamurota ari muroi. Imi sekuru imi makunyanya abate ochi makunyanya chitwa kaiwe unoziva komana mabhero apa muri kuona imi sekuru? Mabhero api? Imi sekuru mabhero amuri kuti api mabhero pandiri papa pandinganzotakura mabhero ini sekuru? Aukuona mabhero uchii? Imi sekuru ka? Mabhero. Imi sekuru itaiwo dhandi. Komana iri ndinoti sekuru muda kunetsa ini zera renyu iri sekuru. Ndipombi chana. Titarisai honai zvandakaita izvi sekuru zvondadana neni mimi. Sekuru munodheerera. Aiwa. Sekuru handizokorodzi munofarira kuona imi
zera renyu wamwe zera renyu vari kumusha vari kureva vari kumusha koko ini murungano yamuri muno tikamborera mbichana chipi sekuri mada kochivi Delaila mwanangu, Mambo wangu. Delaila mwanangu. Mwanangu, ndakada kukura karetete. Unoziva mwanangu chinyi. Zvinokusiya wataurira maraini ese. Kuwataurira kuti ndiri muroi. Iro ndinofamba sei ndiyo mai wangu. Ndinofamba sei shuwa tete. Ndinochinzwa zvemwana. Zvinoti hazvidi kutinzikwe nevanhu kani. Hazvidi kutinzikwe nevanhu ba. Tora mabhegi mwanangu. Madoi, manjenje. Chikomba chevari mutombo. Watora mabhegi taenda zvemwana. Unatigare palace handiti. Ndapota tete. Unatigare palace handiti. Ndapota. Unatigare palace handiti. All right. Mukofini makararo. Iwe, sokwadi mai. Wangu mwana wenyu musikana sai. Ai usandika ruka iwe. Tukuta. Bakumani. Wamuka sai kwa. Mama. Imosha yenyu. Ndimuri kuita kuti ndiri panapa right now. Imosha yenyu mama imi. Makaramba kuita zvamakanzi muite imi. Mukati kunamata. Just look at my life. Tarisai kunditakuza kwamuri. Antumbozindikisa zvari kutaura. Ari kunoka Leni, chico mwanangu. Leni. Chico. Leni chico wewe. Leni. Tabaka. Chico futa kwamba. Chico chilikuwa. Akupega. Chico. Akupega tiani. Kupenga ndazone. Alikupiga tiani. Ndatifoya kupenga. Kupenga gani? Leo utapiga tibati sasa. Unaona? Alikupenga gani? Tiani kalikupenga. Unaona kani? Ndakutaurira ikati. Ndakutaurira Alikupiga tiani. Mujire babu.